Zanu PF, Zimbabwe rests its case against you. Wake up. Zvadhakwa manje. Toona kuti vakomana aiwa vachiresta their case vachiti aiwa apa tina zvekutaura. Takungoti kuratidza these pictures. Vakomana nethe move kwamunoda kutiendesa kuna 2030. Kana muchiona mapictures aya munoti kudii nazvo. Sanapenda mashoko aiwa ashamisa kunyangwe nemaleaders vakuru vatiri kuona kunyangwe vakomana publicity votonyara usha kuti voona pa inotirwa subscribe or like or bell like kuti miramba yendo yavakomana the opposition change makers muri kuona vana ana net au mark vakomana vanoya chiposa vachiti Zimbabwe rests its case against you. Wake up. Vanoposta mapictures muri kuona avo muchiona kuti aiwa muratidza kuti muchipatara maternity ward vanodanyira chiti pictures of Marange Hospital maternity ward. The hospital is near Marange Diamond Fields. The Marange community does not benefit from the vast diamond field. As you can see the pictures, a door was repurposed into a mattress. Ndozvamuri kuona baramba muchiona kuti aiwa pambedha uyu wamuri kuona aiwa wamasimbi muri kuona kuti door aiwa ratoiswa as a mattress. Panapa muri kuona mamwe mattress atona macovers muchiona kuti aiwa patients that sitting on the floor vachiona kuti aiwa their beds they are not comfortable. Mashoko ari kuonekwa kunze kumarange kunozikanwa kuti kune vast diamond deposits. Vanhu vanogara kuvari kuti aiwa tikuona kuti upfumi hwatinahwo hatisi kuona kushanda kwawo nokuti vakomana vanenge vachiluta but the benefit isusu as the community tikuona kuti hapana kana chatiri kuwana vachiona kuti aiwa mafloors even everything is dilapidated. Even as you can see the room haina kana equipment haina kana machinery vari kachiresta their case vachiti aiwa vakomana chimbotirangariraiwo. Tudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi vapinda kumesection medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.